Maswera sei, maswera sei mhuri yeZimbabwe nedzinofizurwa ka dzatiri kutambira idzi. This is breaking news. Joshua Maponga apinda mutsaona, aita head on collision. Pakatoipa, mukomana akatorara pamubhedha. This is the situation iri kuitika. Ai, hatichaziva komana kuti zviri kumbonyatsofambawo sei pane zvinhu zvakadai so izvi kana zvichinge zvakuzonzi zviri kuzotora nzvimbo. Joshua Maponga, I think a lot of you guys munonyamuziva nenyaya yekuti he makes a lot of sense pane zvinhu zvaanotaura. He is that guy wekuti anogona kungoyototi, "Hai, izvi zvechakati zviri kutaurwa izvi zvakadhakwira chakati, chakati, chakati," and most of the times vanoshaya kuti vouya vachimucriticiza sei vanhu vacho pane maitiro anoita zvinhu. And pane imwe nyaya hombe yaakabva kuita yandiri kunyatsoziva yekuti aitaura kuti zvona mheno MP waaiudza kuti uyagadzire bridge mani, utadza kupinda panapa, wakuita seiko iwoyo, uita sei, chichichichi. Ndo nyaya yecontroversial yake yepolitics yaakapedzisira kuita yandichiri kurangarira inini. Saka achingopedzawo kudaro, hapana chinguva ndobva atosangana netsaona iri apa. Zvinova zvinhu zvinosuwisa, hama dzadiwa, kunge tichiteerera mashoko atisingatarisiri kuti tinge tichizotaura kuti, ah, munhu apindana netsaona here after zvinhu izvozvo zvichinge zvaitika. Zimbabwe ndo zvairi, ukada kutoinyanya kuimhanyirira mhanyirira kumberi stereki, da ndo zvazvingori. Vakomana vacho vanogona kudonha newe, especially uri munhu wekuti une audience yakati kurei, uri munhu wekuti une following yakareba. Vanoshanda newe ende vanoita zvavanoda newe 24/7. It's something that is not good, something that is not right. But ndangoti ndipfuure nepanapa, mhuri yeZimbabwe, ndingozivisana nemi nekuti zvakakosha izvozvo kuti tinge tichiita sei, tichipedza basa, tichizivisana maupdates akakwana anenge achingoitika. Kune vanhu vese vanenge vatosvika panapa iri first time yenyu, don't worry, maupdates ese achange achiramba achingonaya semazuva ese, muchiziva zvinenge zvichiitika nekutorawo nzvimbo munyika yekwedu. Kulian TV, Team VAT, asi vanhu vachishamisika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe, wozolaika, uchawana zvese, hapana chichazosha. Everybody say Kulian, Kulian.